Vedare, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, "Hello mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Ndauyawo neconfession yangu. Inini ndiri mukadzi ane 32 years dzekuberekwa. Ndinogara kuno kuUK, but all of my family members, they are staying in Zimbabwe. Nyaya yangu ndeiyi, mukoma Nashi. Ndauyawo nesecret yemufamily medu. Hakuna anoziva secret iyi. Mukoma, inini baba vangu vakaromba, ende kuromba kwavo vane mushonga usingaiti. Vakaromba baba vangu, zvinotozivikanwa nemunhu wese, but hapana kana one anovatanga. Baba vangu vanototyiwa zvisingaiti. Kana muri mumhuri medu, imba yekwedu isusu, hapana kana anombotiratidzira kuti haatifarire, but deep down we know kuti vanhu veukama havatombotidi. Asi nekuda kwekuti vanhu vose vanotya baba vedu, vanotonyepedzera kuti like vanotifarira nekutya kuurawa nababa vedu. Inini, like ndiri kunyora, inini ndini last born kumba kwedu. Ndakatanga kurarwa neni nadaddy vangu pandainge ndiine 16 years, but daddy vainge vachirara neni kumakuva only. Vaiva nemvura daddy vangu yavaigara nayo. Mvura iyi, ivo daddy vaiti pega pega panenge pafa munhu wemufamily, paya paanogezwa kuparlour, no matter what, ivo daddy vedu vaitoti vaende kuparlour ikoko, vobva vanopiwa mvura yacho inenge yagezeswa chitunha chemunhu uyu weukama anenge afa. Ndo mvura yavaizondipa iyoyo kuti nditange ndazvigeza nayo muviri wangu. Then ndaigeza ndiri pakati pemakuva, vobva vazotanga kurara neni ndiri ipapo pakati pemakuva. Vaiti kana vapedza kuita zvinhu zvose izvi zvekundibata chibharo ndiri pakati pemakuva, pane zvimwe zvinhu zvavaizotora, vaibva vazoisa zvinhu izvozvo mukati menhengo yangu. Handizive kuti zvainge zviri zvii izvozvo zvavainge vachindipfekedzera mukati menhengo yangu. Saka zvinhu izvi zvakaitika for a very long time, vachingondidaro, vachingondibata chibharo. Sometimes baba vangu vaitonwa tea, but mvura yacho yavaibikisa nayo tea iyoyo yavaigara vachingonwa, vaibikisa tea nemvura yandinenge ndageza nayo kunhengo kwangu. Kana muri mumba medu tese tinotoziva kuti baba vedu vakaromba, but hatina kana chatinokwanisa kuita. Umwe neumwe atori nerole yake yaanofanira kuti ange achiita. Like inini ndiri wekurara nababa. Like I said before, my elder sister ndiye anorara nechimwe chimurume. So chimurume ichi ndicho chavanoti kana zvinhu zvavo zvikasafamba zvakanaka, tinobva tatorwa tose nababa semhuri, tobva tatanga kuombereswa tiri pamberi pechinhu ichocho. Tinoti kana taombera semhuri tiri pamberi pechimurume ichocho, zvese zvinobva zvatanga kuendeka. Zvese zvinenge zvakasungika mumhuri zvinobva zvatanga kusununguka. My brother ndiye anopikiswa mhiko. Mhiko idzi ndedzekupa vanhu munyama vemumhuri medu. Ndiye anoshandiswa kuti ange achivareverera twese twakaipa kuvanhu, uye ndiye anoziva each and every secret yadaddy vedu nemaitirwo ezvinhu zvacho zvose. Inini kana muchizoona ndanyora confession yangu kudai kwamuri, mukoma Nashi, handisi kuganza. I am not proud nezvinhu zvose izvi zviri kuitika kumba kwedu, no. But hei, nditoriwo nerimwe dambudziko risingaiti pandiri pano, zvekuti ndava kutodemba kutozviuraya chaiko. Ndaita eproblem yekuti ndiri kuti kana ndakarara, ndinobva ndatanga kurota. Pacho pandinenge ndichirota, ndinenge ndichirota ndiine nhumbu, then ndinobva ndangozvara. But pakuzvara kwandiri kuita, ndinobva ndazvara zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki kuti zvinenge zviri zvii. Handizvari mwana, kwete. Makuseni pacho pandinomuka, kana ndarota ndichizvara, ndinotoona kuti ndamuka ndakatospoila bed, zviya zvinoitwa nemunhu anenge atozvara chaiko. Apa ndinobva ndatanga kutobleeda ropa riya reuzvere zvekare. Paside pangu pacho pandinomuka, ndinobva ndamuka paine twumwe tunenge twakaita tuvanhu. Tuvanhu utwu tunenge twakaita kunge chinhu chiya chandati ndo chinorara nasisi vangu. Kana ndadaro, ndinokwanisa kutoita hafu yegore rose apa mazamu angu anenge achibuda mukaka sezvinoita muzvere. Zvinhu izvi zvinoitika ka2 paevery year, mukoma Nashi. Ndichizotogarawo kuno kuUK, ndakatoitawo zvekutotaura namama kuti ndiri kuda kumboendawo kuchikoro. Then my mum vakabva vataura nadaddy, saka now ndatova ne2 years ndauya kuno kuUK, but ndiri kudzokera kumba pese pandinofanira kunge ndichibara. Izvezvi last week ndakatobvawo kumba kunobara, ende time yacho inongoti kana yakwana, ivo vabereki vangu vanobva vatonditengera tiketi rekuti ndinge ndichidzokera kumba. But ndinoti kana ndikadzokera kumba, zvese zvinobva zvangoitikira kumba ikoko, like zvekuzvara. Kunoku ndinozongouya nemazamu angu anenge achingobuda mukaka, but twovanhu itwotwo twandinomuka ndazvara, vabereki vangu vanobva vatora. I don't know kuti vanoenda natwo kupi, vanongosara natwo ikoko. Iniwo kuno kuti ndinge ndichiwanawo murume kana kuti mukomana anokwanisa kundinyenga, hapana. Kukura kwangu kwese kwandaita, handitombozivi chero mhoro zvayo inobva kumunhurume, chero dhara zvaro rachena musoro, hakuna anombondidawo. Ndingori munhu nje anongorarama asingazivi kuti zvichazodii mangwana. Kana ndikatanga kufunga life yangu, mamiriro akaita upenyu hwangu, ndinotanga kungoburitsa misodzi. Ndinenge ndichingochema, misodzi ichingochururuka, mukoma Nashi. And one thing that I am very sure of is any action yandinenge ndada kuti ndinge ndichitora inenge iri against zvinenge zvichiitwa nadaddy vangu. I know kuti kana ndikangozama kuda kungwarisa, ndinofa chete masikati machena. Zvese zvandinoda ndinopiwa nekuitirwa, handina kana chandinoshaya, but hii, upenyu hwangu hautombonakidzi zvachose. Chero inini muridzi welife yacho handitomboyemuri upenyu hwangu hwandiri kurarama. My life is good, but hauyemuriki kana ukazoziva the secret behind our lifestyle, the things that give our father the money. Kana ukaziva izvozvo, haufe wakamboyemura upenyu hwangu hwandiri kurarama. Imagine ndichiona baba vangu vakashama vachirara neni kumakuva. Kana ndimiwo mhuri yeZimbabwe, pakadaro ndingaitawo normal sei? Ndinokumbirawo vane rubatsiro vandibatsirewo. Mungava muri mucomment section, ndichateverera imomo ndichiverenga. Thank you so much, mukoma Nashi. Please notify me when you have posted. Hei vedare, ndo meseji yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Zvimwe zvacho zvinotyisa, kuita bonde kumakuva nemubereki wako. Ngatitaurei navo mucomment section, vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai, from a WhatsApp voice note. Hanzi, "Makadei zvenyu, mukoma Nashi? Mukoma, tiri kutsvakawo rubatsiro. Tiriwo mhuri inotodawo kubatsirwa nekuda kwekuti tanetsekana neurombwa uhwo hwakabatwa nababa vedu, vanova vatakazobata, ende vakabva vabvuma kuti zveshuwa vakaromba. Mukoma, nyaya yedu yakamira so: tiri vana vakazokura vava kurerwa nababa vega mushure mekunge amai vedu vafa, but amai vedu vakafa vachibetserwa hanzvadzi yedu, rinova gotwe remumba medu. Mukoma, amai vakafa zuva racho ravakabara mwana uyu, vachinzi amai vedu vainge vabuda ropa rainge rakawandisa. Baba vedu vakabva varamba kuti isusu tinge tichitorwa nehama dzaamai vedu, vachiti vainge vasingakwanisi kuti vange vachisiyana nesu. Saka takabva tangorerwa nababa vedu, tikayaruka tichingogara nababa vedu mumba medu. Takabarwa tiri 10. uye tose tichiri vapenyu asi matambudziko ndiwawawa mukoma akatinama mukoma Nashe hapana kana akaroora kana kuroorwa uye hapana ane mwana ndichitaura nemi kudai so inini ndava ne 41 years asi handina kana kumbobvira ndakadiwa nemukadzi kunyange wemubhawa chaiye hapana kana mukadzi anombondida handitombozivi kuti kana ndikapfimbawo mukadzi anoonei pandiri mukoma kufamba takafamba takabvira kare tichingofamba mukoma Nashe kufamba takafamba ende takabvira kare tichingofamba asi kuti nditi takambobata baba vedu ipapo ndinganyepe taiudzwa zvinhu zvisina kana tsarukano kwese kwatainge tichingofamba takapera mari tese hedu asi chakabuda hapana mukoma takazoendawo kuzambia uko kwatakasvika tikabata kuti baba vedu is the one who is behind all of this takabva tadzoka tikaenda navo kune imwe n'anga but taenda kun'anga ikoko baba ndo pavakazotanga kuti one kubvuma zvose zvainge zvakaitika baba vakati vainge vakatora mushonga uyu kare kare ndiwo mushonga wakakonzeresa rufu rwaamai vedu mushonga uyu wainge wakatorwa nababa vedu ndewekuti vange vachisimbaradza mabasa avo eurombwa baba vanoti vaisauraya bodo asi vaingoisa jambwa chinangwa chavo kusada kuona anobudirira muupenyu chete ndo zvavainge vakangonangana nazvo ende ndo zvacho zvavakanotorera urombwa uhwu tinoita time yekupera simba mumakumbo izvi zvinoitika mambakwedza asi zviri kunyanya kuvana vasikana isusu tikange nani baba vakati vatorerwa zvinhu izvi ndipo pakazotanga kumuka hondo dzose baba vanorondedzera ivo vachiti vakazoenda zvekare kune umwe uyo akavabatsira mushure mekunge amai vedu vatanga kuvamukira vakabva vaenda vakabva vanodeketera kuti mweya waamai wedu unge uchigara patiri tive vanhu vekuti tinotambura stereki mukoma Nashe zvinhu zvinorwadza kuti mubereki wako akadeketera mweya waamai vako kuti unge uchikutambudza baba vedu vakura asi vakabva pamusha mushure mekunge tabata zvekare kuti vaisaidzira mweya iyoyiyi patiri mukoma baba nekwavari hatisi kana kutomboziva kuti pari zvino varipi asi zvinhu zvakangotiomera tose kuisa chikafu pamuromo chaipo chinhu chakatooma mukoma hatichabati mari upenyu hwakaoma mhepo yacho yatakagadzwa ine simba takaendawo kuhama dzababa asi tasvika ikoko vakabva vatanga kutotipa mhosva kuti why muchipumha uroyi kune munhu akakurerai kubva muchiri vana vadiki like last born yemumba medu akasiwa kachitori kacheche ndokusaka hama dzababa dzainge dzava kupopota kuti hama yedu yakakurerai kubva muchiri vana vadiki now makura mava kuti baba venyu vakakuroyai ko vakadii kugara vangokuroyai pacho pamainge muchiri vana vadiki ko vakadii kungotora mweya yenyu yamunofema pamainge musingakwanise kurwidza zvacho zvamuri kuti vakaisa pamuri vanoti zvekare tsvakai kune hama yedu kuti musvike pano pasina izvozvo hapana kana chatinokwanisa kutaura nemi mukoma Nashe kana tikawana help kana mazano kuti zvinofambiswa sei kuti mhepo yakagadzwa patiri yaamai iyi ikwanise kuti inge ichitaramuka shuwa tingafara semhuri zvinhu zvinotitambudza kana tikatanga kufunga kuti mweya waamai vedu uyo wainge wava kunetsana nababa wakabva washandurwa ukabva wataridzwa kwatiri isusu sevana kuti unge uchishungurudza isusu ndichange ndakateerera zvese zvicharehwa nevedare ndobva ndaitawo sekudaro vedare that was a whatsapp voice note randakatumidzirwa richibva kuna haiti hai zvakaoma hazvo vedu wee hanzi baba vedu vakaenda paguva raamai vedu vakabva vati kuna amai handiti wakazvara saka chauri kunditambudzira chii kana iwewe wakazvara chimuka ka uteverere vana vako vawakazvara ko why uri kuramba uchingonditeverera sekuti wakafa usina mbereko hai zvakangooma hazvo unoshaya kuti vanhu pavanenge vachienda kumakuva vachinotaura mashoko akadai munhu anenge apindwa nemweya wakaita sei zvakangooma hazvo veduwe regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadii mukoma Nashe? Inini nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakaroorawo mwedzi dzapera idzo ndichifunga kuti pamwe kuroora ndokuti chi unatsozopuwa rudo rwakanatsokwana asi dambudziko ravapo nderekuti mukadzi wangu anoramba bonde pamwe pacho anotombovata pasi pamwe pacho oti kana ndavata handidi kumutswa apa tine kamwana kane 4 years anotokasika kuvata kamwana kavo kasati kavata kuti uzomumutsa oti haadi kumutswa anogona kungoti ah ndotohwa chakati saka handitodi kumuka saka manje eh handichazivi kuti ndodini kuti ndiite zvemagirlfriend moyo wangu wakangogara waramba kuti chii kana tava nemudzimai handidi kuita zvemagirlfriend saka ini handichazivi kuti ndoita sei ndakambosvika pakutoti kubva zvakavata pasi mafeeling naye akatopera ndichina mafeelings nangwe akandisira message ndonatsokuti hameno zvandiri ndichinohwa asi ndichinatsa kuti munhu hazvichaiti kuti ndigi tive tiri tose handizi kuti ndoita sei kuti shit ndakambozama kutaurawo nasisi vacho kuti vataure naye ndichivaudza nhau yekuti hadi kumutswa kana avata saka vaitonditiwo shinga ndikati not e nangwe naye vanoda kurayirwa ndikambozama kutaura nayewo ndichiti ah, asi avatadza kuhwisisa kusvika pakutomboona kuti amen ndombofunga zvebarika ndoona kuti barika futi rinozorema saka handisizoziva kuti ndoita sei pfungwa dzinongowandawo dzinouya dzakawanda semunhu anenge adini achisangana nezvunhu plus nhau yekusanditeerera havo nhau yekundinyeya nevamwe vanhu nezvinondibata zvisingaiti handizi kuti ndobatsirika sei kuti tive tinowirirana plus unonatsomuudza zvakanaka kuti a ah, unokuita chii mukadzi wangu kana ndakutadzira ndiudze kuti tigadzirisane pamwe ndatotadza kundisingazivi wondiudza togadzirisana tona zvakamira sei asi haakwanisi anobva atongoudza vanhu zvose ini haana kundiudza totoita mazuva asingadi kutaura neni papa madays apera akaresva kuhwa pane zvandikataura Haina handichatomboziva kuti chi ndiye ndiri wrong papi kana kuti zvezvi ndo zvinodiwa zvacho kuti kana makonana mumba kana matadza kunzwisisana muve munomhanya muchidini muchiudza vanhu vekunze kana kuti ndizvo zvirimo mudzimba dzacho semunhu achangopinda ndini ndisingahwisisiwo saka men ndoda kungohwa vamwe kuti vanoti chii ndizvo here zvekuti munhu anongoti like mwana atori pabarika I don't know nekuti munhu anoona kuti ah nguva yaunopa foni mwana yakawanda kudarika nguva yaunondipa asi iye ane yake foni indine yangu ndotora yangu ndopa mwana kuti aone mavhidhiyo kunzi nguva yaunomupa yakawandisa foni kuti aone mavhidhiyo saka ah, nhau yacho handisi kunatsa kuihwisisa kuti chii pamwe ndinde ndiri wrong ndini ndisingadi ndisingafaniri kupa mwana foni handichatoziva saka ndangoti hwisisana kuti ndimundiraire kuti todini dzimwe pfungwa dzombofunga kuti a ah, regai ndimuendese kumba here nekuti tiri kumhiri munyika yevatorwa ndokwatirivo saka ndomboti ah, regai ndingomuendesa kumba ondogara ikoko kusvika avawo munhu ari right ozouya hake ozouya hake asi hameno kuti ndoita sei pamwe pacho ndotombotsvaga nhamba dzemaex ndoti ah regai ndimbotsvaga nhamba dzemaex timbototaura nenhau yekuti iye anenge adini abhiyevha zvakashata handisi kuziva kuti ndodini mukoma ndonyaya yangu iyi mongondiudzawo kana maposta ndotevera mucomment section. Vedare ndo ranga riri voice note randatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.